Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera. Kwambini? Kwambini nakutoda president unzimadi president weZimbabwe. Sandisengese iwe uri kuona varume chaivo hwitakwidze varume vane umhare, varume vachemberera pabasa irori vari kuzvitadza kuzoti wowo zvako iwewewo magi wo zvake. Ndiri qualified zvangu. Qualified ndokwanisa kutoita party president nini weZimbabwe. Uchiti kutungamirira anovhuma kutungamirwa nemukadzi ndiani kuti zvaita sei? Unondivhotera kainini. Ndosaka tiri kuchema kuti my electoral reforms ndaalano neconstitution. Handiti mitemo chaiwo watakawira nawo tese susu vanhu vemuZimbabwe ureze ngualano nemaelectoral reforms. Mitemo uri clear section 17, 56 ne-80 there has to be gender balance, gender equality when it comes to elections, but che hazvisi kuitwa. Media coverage chaiyo inenge isitori fair, vamwe vanokavha vamwe havakavhwi. Ndo basa rezeki iroro pawazongoti zeki chete ndopafira nyaya yakwe papo. Ndo basa rawo zeki yekuti voters roll chaiyo chahawiwani voters roll wari 2018 chai akawina nemangani akachizwa mari results zvirimo muconstitution zeki needs to make sure kuti my elections are free and fair as enshrined in the constitution. Pakana zvisingatidziro then why constitution nebhabheri zvavangofanana ufunge. Munhu anongochuza twaanoda tumasection tumachapter twaanoda oshandisa itwoto zvimwe zvese zvinezvinga zvinabasa. Asi muZimbabwe ndikuti ngatifollowe mutemo. Handiti ndo basa redu isu semadzimai. Let's make sure kuti tapusha kuti zeki ishande basa rayo. Iwe handiti even media coverage yari kuchema iyoyo problem ndoti madzimai acho emimi hamudi kutonyora. Kutonyora chi? Ukatonyora kana unoyawo kukaya. Aiwa andingatonyore. Za 8 unoiswe. Aiwa kana andingatonyora. It's my right kuti ndibudise pakuza 8 national broadcaster. It's my right kuti majournalist media indicave nini. Handiti handikana muchito andikatonyere mari nini. Zvinhu zviripo muconstitution. It's enshrined in the constitution. Zviri clear. Actions pane mashado ekuti pamwe apana kana kapamwe. It's there. Ndotonyora futi ndobudisa imwe mari. Handisi kupikisana newe ine gender equality ndotoidawo handiti asi muno muZimbabwe hamuna zvinhu zvakadaro menhana. Aiwa zvinotoitika tikatidzira constitution zvinoitika iwo haunzwawo kufara kunzi ndiri kurepresentwa nemukadzi kupati kuoffice hombe tofara kaundadza nekufara. Saka chita kuti kandikaisa ndabvu zita rangu paballot munondivhotera ini this time handifunge ndakambovhota ini urikuona no problem. Aiwa atirikuona pakauya dhona wewe yainzi asina kuzoaipa dhona ainzi ari kuya asina kuzoya akatswedza pasi pemuti yayo ndo pakarasika kachitupa changu saka inontora chimwe kachitupa ukatotafa kuvhota nekuchitupa changu. Iwe process yekunotora chitupa unoiziva iwo kuti unomuka wotanga waenda unopiwa dhete rekunzi unozotora chitupa musi wakati tanga wabhuka uzodzokera ndotora chitupa futi. Aiwa neimwe nyaya papa ndikutotyira kana iwo mavirgin voters aya kuti zvino manje haana chitupa zvisvika zvichinetsa kutora zvichitorwa kure anozvishamisa sei povakati zvoni panorejistwa kuvhota paipai ndo panokwanisa kutorwa chitupa munhu wotozoto waita trip 1 oiswa padhuze futi maresenta zekurejistwa oiswa padhuze zvekare. Taura zvako munhu wangoziva kuti kungoita zvese inhwaigo kutora chitupa chako orejista kana kuri kutarisa zita rako muvhoters roll zvitori nani kwete kuti panzvimbo 1 oziva kuti zvinhu zviri free and fair munhu achanovhota zvakanaka when time comes pane zvawo izvi yakuperere bhutsu pasara padiki ndakutopedza baba yavo anonetsa zvokuti ndamuka muna sindikuda mafaera